Asi tikauda kuti vafambe vakaisira last week vafambe vati ko zvaizvo zvinenge zvakabva tozozvii handindizvo handi eh, kumuprofita wekutanga muprofita akataura naye kuti ari kuona vanhu vakanga vashanya tese tapinda kumasowe tisina ukama asi nyaya yedu iri pakati pedu iri nyaya yekunangana izvo zvaikonzereswa nemweya wekushandiswa uri pana rachel rachel anonzi Akanzi ane nyora dziri pamhanza uye kumusana dzaasiri kuziva idzo dziri kukonzeresa kuti pane zvese zvinotaurika zvakashata anongedzwe. Vananyakupomera vanonzi vakashandiswawo nemweya uyu mumwe neumwe ari parutivi kunanga Rachel apo pakanzi munhu wese aingosvika paiitika izvi aihakira mweya upi aihakira mweya ndizvozvo nei ndozvaitika hanzi pane kuchenjera kuri kuitwa nemunhu ari parutivi akanyonganisa saka muprofita akazopa yambiro kuwana ananyakupomera kuti vakapariswa mhosva yekunanga munhu asiri iye ndofunga ndozvakawanda pamuprofita wekutanga taenda pamuprofita wechipiri Muprofita wechipiri akati haasi kukwanisa kuprofita asi achadaidza mhepo iyi itaure yega. Zvechokwadi mhepo yakadaidzwa yakatanga kutaura. Yakapa tsananguro mhepo iyi yakapa tsananguro panhau iyi. Yakati Rachel haana uroyi asi kuti anoshandiswa kuitira kuti anoshandiswa kuitira kuti iye agonangwa pese pose pangada kuti pafambwe mhepo mhepo pai mhepo haina haina kududza kuti iyo yaive ani chaiyo asi yaive ani yakanga yakapotera asi mhepo haina kududza kuti akanga akapotera ndiani chaiyo asi yakati dudzai wataive naye ari ari mukurwariswa kwemwana uyu rova mwana wamadzorera kumashure ende dudzai aitaura uyu ndiye mai vechi vemwana uyu dudzai haana kuwirirana nazvo akapokana nazvo asi mhepo yakataurawo nezve nezve yakataurawo zvekare kuti vose vakakonzereswa kuti vanange rachel vose vaivepo vakapihwa mukana wekubvunza hapana akabva asina kugutsikana nezvaiitika nezvaitaurwa nemweya uyu ndofunga ndopatakabva tagumira nekuti vese vakabva kuti tagutsikana nezvaita se nezvaitaurwa ndizvozvo nei makagutsikana kana takupa mukusori vashure makagutsikana mafambira Ndizvozvo. Nekuti vanzi vane chekuita pamusoro penyaya iyi. Ndizvozvo. Ndofunga zvadaro inini ndasunungurwa. Muprofita akati ndichakupai munamato wamuchaenda kunogeza mose. Ari kupomerwa nemi yakunzi ndimi makagarwa nemhiko idzodzo. Ndinoda kugeza munamato iwowo. Asi pamashure pe 3 days kune zvichaitika. Ndichiona kuti apa takauzvona kubva nezuro kusvika nanhasi. Nhasi ndatoenda kumba kwavo vakagara mafuta zvino handisi kuenda. Saka ndovava here? Mati? Saka ndovava here? Ndovava here? Vainamba kuzama ndovava here vainamba? Havasi ndandisa pakazotaura pekupedzesera. Uye haasi kuzanga kakira. Kutanga paipo. Pekutanga ava vakangonzi vane nyora dzavanadzo pamhanza nekumusana dzavasiri kuziva, asi vakazonzi amai venyu vari kupinda mukuzvarai ndivo vakakutemerai vanoda kuti ndizive kuti nyora dzavakutemerai ndedzei. Uyezve imi amai pamuri papa muri booster zvekuti kana mukasumuka kuenda kubhindura waroyo unotozoti mbuya sei auya true nyora dzamakatemerwa kumusana naamai venyu. Zvakataurwa izvi zvekuti amai ava ibhusa vanongonongedzwa, ndozvandachikuita kuti amai ava ndozvinokonzesa kuti chinomusika vaenda vanongonongedzwa, asi vasiri havasi. Mafamba indakoti kana vane mukana kufamba kune vanhu vanoita zvechivanhu zvakanaka, dare rigutsikana indozvo maoreta amai kokutanga imi manzwa zvese izvi makaona amai vane mhosva haana mhosva. Pechipiri hauzviziva, pechipiri naye mwanangu wakuona amai ava vakaita sei? Kuiwewe mai mafungira ako utaka kusvika nguva yekuti pabhadharisani vari kubirana vega, unoti iwo ndiwe wani ndopane ansa yako kuti tizotokuripisa ripisa ripisa kuzvimwe mako vachitaura ndozvinobatsira sei. Iwo wanzwa zvese zvataura kutanga kwechipiri, iwo wanobva wakira kwekutanga makazochinesa amai mavachinesa here? Aona vachinesa ndangoti handizivi, ndada kuti mupe dambudziko nekuti mwoyo mako unenge uchiti muroyi, nyangwe wakacheneswa kune vamwe. Da ndinoda kuti mudzidze kugara zvakanaka. Ndikutondera kuti kwamabva ku mindset chikombo chakazara, chakazara. Munhu wese ako angotenga mota ava aroya adya mwana wanhingi, ndizvo zvaniti zvimwe zvacho zvichiitiko zvizvo chokwadi. Andi kune nyaya yemwana uzoti panotsvekwe kutakshop amasekuru avasirwa mwana, ndodziteera nokuti ndidzo munyika mangu, asi hapana tandiudza nyaya kana sabhuku inyasitawe. Saka ndinobva ndati a nyika yakafara yamambo Bushu nyaya mwana unosirwa mwana wamushaya ozowana vari patakshop penyu akafa, handizvozvo? Chakuimezvinoitika timbofambanidza tinadzo, asi chauya kumbira regerero mwanangu, kubva wavanisa huku yako nyaya iri munodei amai sendapedza. Asi ndine chikumbiro chekuti chero vandichenese. Vakati vana vari mumba mangu, patakaenda zvikanzi vana mumba mangu hamunanzi vana vatatu vari vakafa, vari kuchema 5 days vasiri kunyarara. Ndofunga shamba yese yakauya pamba pangu, nyika vakawanda vakauya pamba pangu vachiteerera kuchema kwemwana. Handizivi kuti pachazochenawo sei kana kuti vachatanga futi here kufamba kunovataurira, handizivi vana. Amai, zvakanaka zvotaurwa pamusoro pamambo zvishoma, kasi zvandagona zvakawanda. Saka ini handidi kutaura nenyaya yenyu nokuti ndine basa ndiri kuda kuchenesa mudare mangu, ende ivava zviva zvapupu zvenyu mazuro zvataura hapana asina kumbere kumbere kutaura huku yavo vari kuvabatira. Handisi kukuchaja, ndiudze huku yavo vari kuvabatira wakasara huku diki ndokuti haina kukwana, handisi kuzokuti pakare. Une makore mangani? Unoita nezvei? Sei uchiziva zvekuroya? 21. Enda unoudza huku yako inoenda nesaisi yako. Unovaziva kuti ndamena. Taurisa. Huku yacho yakateerera. Wagira huku. Uye rudzi. Ndinoda kuti mushiye nemari yavakwirira dai huku plus mushiye nemari yavakwirira dai. Kamwana kaipe amai ako ndovasina kuita. Alright. Mwana wangu uyu mwana ari kuseri kumwana mudikisi. Iye mwana iwe, teerera uripo. Wazvinzwa? Amai Guroyo? Uyai kunana. Kuna mai Guroyo. Kamwana kasiyei. Kamwana Mai kasiyei. Guroyo uyai. Amai Guru mukoma wamai. Garai pano. Asi ndikubvunza mhosva yakaparwa mumba kuringana nemi unokubata ndizvozvo. Ini ndakatenga mabhazi. Uyu mwana anoti chii? Unoti chii nhai? Ndatenga mabhazi. Mabhazi aya? Ko ndakachiteresa kwasakohwa bhazi rangu kubva rafamba. Unoti bhazi ndera. Vanoita saka zvakanaka zvese ndezvedu kana zvaipa chezvai zvemunhu saka mhosva iyi ndeyenyu mese kuti uyo anga akakutenga mabhazi esitaresii ndamukumbira mukumbira regero kamwana andisokeni pamberi pekamera kungokumbira kukumbira regero zvakaitwa naatete vangu andi atete venyu mama taura upenyu Tinokumbira ruregerero nezvakaitwa naatete vangu. upenyu Vanotsvagirwa. atsvagawo mwena unovapa mamashena mari yekukwira kare kare nhasi makwira kechingani mainisida kuti amari kuya ichi $4 mwatsvagira $8 mwatsvagira mudzimai $4 $8 Amai vavo vakatohakira. akahakira iyo Ipapo pacho. kwakutanga Ifo vanhu ava. Wani wacho ari kurambidzwa nababa vake. aiwa yamukuberekera amai sungai sungai kumberekerana ndosaka mamuti booster ibooster mameuchenese mamosabata vanopa kuti mari idari ivava handindizvozvo zvinhu zvese zvamai Ebhazi. musi wesatadi munge mawana mari yenyu yebhazi $8 handindizvozvo yebhazi nemari yamakwira dai vanga vachazouku vakumwa vachisuta zvituhuku vanoramba zvinongedzera vanhu vaisire mbudzi imwe chete imwe chete mbudzi imwe chete ine makumbo four zvimbiri idyai zvedu kudzimba dzenyu mazvinzwa manzwa here amai mawaina baba baba vari haasi kuziva kuti dzenyu dzamutamba kuno unowana mbudzi dzenyu sisakati nemari yenyu yamukwira dai ibva maenda nowirirana siyanai mese kamwana kainga kane kuseruka sai kadiki kai Iwe. Ah, ini siyana.